Nhasi taitirwa zvakanaka. Tina baba namai mufundisi Mpunga vari pakati pedu vanoda kugamuchira zvedenga. Ngativafarirei vachiuya kuzotora mukana uno. Ini ndati usatende mune zvavakagona. Tenda iwewe. Tenda mune zviri kuuya. Fundisi namai ndakupai mukana. Tine zvamuri kuda kuti tine zvatiri kuda kuti mutaure. Isu tigotenda mazviri. Sekupiwa kwamaita naShe tiende pa next level. Takamirira baba. Hewo mukana. Tisvike patinoisa maoko pamwe chete tichifarira Pastor Jiriji pamwe chete naamai muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Panguva ino ndisati ndaverenga evhangeri shoko raMwari, regai ndisvike pandinoremekedza nekukwazisa, ndisvike pandinoremekedza mufundisi wenzvimbo ino Reverend Jiriji pamwe chete naamai. Mukukwazisa ikoko ndinonga ndine kuremekedza zvakare nekutenda kukokwa zvakare kuya kuzoshumira panzvimbo ino. Tisvike patinofarira muranda waMwari pamwe chete naamai muzita raJesu. Hallelujah. Tisvike patinongoremekedza vice wenzvimbo ino, secretary wenzvimbo ino natreasurer nevose vanopinda padare renzvimbo ino. Tisvike patinowafarira pamberi paMwari nekuda kwekuronga mutambo wakanaka kudai. Pana ari kufara here muimba yaJehovha. Chingosvika ponesa maoko pamwe chete tisvike patinofarira maleaders edu muzita raJesu. Hallelujah. Ndira kuti zvakare panguva ino ndisvike patinofarira Mwari wamasimba ose. Chingoudza munhu ari pedyo newe kuti Mwari wamasimba ose. Mwari wamasimba ose. Tisvike patinofarira denga panzvimbo ino. Usvike panoita mmeremere pamberi paMwari muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Mwaka uno ndaitirwa zvakanaka. Handina kufamba ndiri ndega, but ndauona mai mufundisi ndaisimboya ndiri ndega, but ndaitirwa zvakanaka. Tisvike patinofarira mai mufundisi Mpunga nokutiperekedza kuya kunzvimbo ino kuzoshumira evhangeri muzita raJesu. Hallelujah. Aiwa, tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Tingawana zvedu pekugara. Mwari wokumusoro kudenga vachikudzwa. Vangani vari kufarira revival iyi? Chingorakidza nekusumudza ruoko pamberi paMwari. Vangani vari kutenda sezvataurwa namufundisi kuti handisi kuzodzoka ndakadaro, revival haisi kuzopera ndichiramba ndakadaro? Chingosumudza ruoko pamberi paJehovha muzita raJesu. Ameni. Pandiri kutaura kudai ndinoda kuti anondiverengera vhangeri agare abata pabhuku raGenesis chapter 17 verse 1 to 7. Genesis 17 verse 1 to 7. Genesis 18 verses 1 to 10. Genesis 18 verse 1 to 10. Muzita raJesu. Hallelujah. Kana paine anoverenga mungandibatirawo mavhesi ivayo zvichindiitira zvakanaka. Genesis 17 verses 1 to 7. Now Genesis 18 verses 1 to 10. Ndichalorenga Genesis 17 verse 1. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me faithfully and be blameless. Then I will make my covenant between me and you, and I will greatly increase your numbers. Abraham fell face down, and God said to him, As for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations. No longer will you be called Abram. Your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations. I will make you faithful. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendants after you, for the generations to come, to be your God and the God of your descendants after you. Tinotenda 18 verse 1 to 10. Genesis 18 verse 1. The Lord appeared to Abraham near the great trees of Mamre while he was sitting at the entrance to his tent in the heat of the day. Abraham looked up and saw 3 men standing nearby. When he saw them, he hurried from the entrance of his tent to meet them and bowed low to the ground. He said, If I have found favor in your eyes, my Lord,
Do not pass your servant by. Let a little water be brought, and then you may all wash your feet and rest under this tree. Let me get you something to eat, so you can be refreshed, and then go your way, now that you have come to your servant. Very well, they said, do as you say. So Abraham hurried into the tent to Sarah. Quick, he said, get 3 seahs of the finest flour, and knead it and bake some bread. Then he ran to the head and selected a choice, turned a calf and gave it to a servant, who hurried to prepare it. He then brought some curds and milk and the calf that he had prepared, and set them before them. While they ate, he stood near them under a tree. All right, in the verse 9 Verse 9. and 10. Verse 9 and 10. Where is your wife Sarah? They asked him. There in the tent, he said. Then one of them said, I will surely return to you about this time next year, and Sarah your wife will have a son. Thank you very much. Tisvike patinofarira kuverenga kweevhangeri yaMwari. Tisvike patoisa maoko pamwe chete tichifara muzita raJesu. Ameni. Ndau ndisvike pandinokumbira mai mufundisi Mpunga, musvike pamunonamata nokuda kweevhangeri yaMwari. Musvike pamunonamata nokuda kweevhangeri yaMwari. Tose tichitenderana pamwe chete mumweya patiri kuzopiwa a word of prayer. Gaitina mate. Masvita Jehovha manhero anu. Taungana Mwari nekuda kwezita renyu. Tiri pano Mwari nekuda kwenyu. Mweya mutsvene chitaurai pakati pedu. Tsiurai muupenyu hwedu Mwari. Porofitai panzira dzedu Jehovha. Ndiri kunyengetera manhero anu. Mweya wenyu mutsvene uburukire panzvimbo ino. Vanorwara ngavarapwe nemi musevhisi ino. Vakaremerwa vaturirwe mutoro nemi Mwari musevhisi ino. In the name of Jesus. Vapera tariro ngavapiwe tariro nemi Mwari. Nezita raJesu. Ndinosuma mushumiri weshoko pamberi penyu. Ndimi munoita Jehovha washumiri weevhangeri murazva wemoto. Mweya mutsvene ndinotaura simba rechikuriri. As you will be preaching the word of God. Taurai muri imi Mwari. Zita ramambo Jesu. Mweya mutsvene ndinokutendai manhero anu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Tinotenda Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda Mwari wamasimba ose pazuva ranhasi ratatenderwa naShe kuti tigoverane evhangeri yaMwari. Zvakare riri zuva rekutanga pamutambo wedu wekumutsiridzana kana kuti werevival muzita raJesu. Ameni. Wandiri kutenda kuti vakarongwa naBaba Mwari wokumusoro kudenga vauitire zvakanaka, varopafadze urongwa hwose huri pakati pedu muzita raJesu. Ameni. Ndine chinhu chandinoda kuti nditaure ndisati ndashumira, chandinoda kuti ubatisise, chandinoda kuti ukachibata ichocho revival inokuitira zvakanaka. Vangani vagadzira kunzwa chinhu chandinoda kutaura ichi muzita raJesu. Amen. Pamazuva edu atiri kurarama ano tine chinhu chagara matiri chinonzi chijairira. Udza munhu ari pedyo newe kuti chijairira muzita raJesu. Amen. Kana ndichiti kujairira ndiri kuti chinhu chikaramba choitwa chichidzokororwa kwemazuva akati wandei wakatarisa, unozimara voshaya kana kuti worasikirwa neuremu hwechinhu ichocho, wongoona sekunga chinhu chichagara chichingoitwa but chisina value yachiri kuisa pamusoro peupenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Ndiri kuti kudii? Ndiri kutaura pamusoro pechinhu chinonzi shoko raMwari, the word of God. Shoko raMwari rakaparidzwa pamwe kubva dhei ravatendeuka ragatitaure kudaro kusvika nhasi uchiri kurinzwa, but ukasabatsirwa naMwari uchaona sekunga shoko raMwari idambe kana kuti kutandara, but tiri kuziva kuti mushoko raMwari ndo mune authority yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Chimboudza munhu ari pedyo newe kuti mushoko raMwari ndo mune authority yaMwari. Mwari pavakasika denga nenyika havana kudzika nemabulldozer kana kuti maearth moving machines kuti vagone kuumba makomo nekugadzira makungwa,
but bhaibheri rinoti Mwari vakataura shoko vakati let there be light, chiedza chikavako, vakarayira makomo akavako, which means mushoko raMwari mune simba rakaiswa mariri muzita raJesu. Amen. Ipo patiri kutotanga revival pano. Bhaibheri rakataura zvakanaka. Jesu achitaura naPeter akati chasungwa panyika nekudenga chasungwawo. Dei rakarongwa nemaleaders kuti takuzowa nerevival. Pana ari kuteerera ndiri kutaura panapa. Ndiri kutenda kuti Mwari vachiremekedza shoko ravo ravakataura paCesarea raFilipi kuti kana wasunga chinhu panyika nedenga rasungavo, vana baba dei ramataura pamusoro pemazuva matanhatu atinavo, denga rakatosunga kuti pana acharopafadzwa nekuda kwemazuva iwayo. My God, pana ari kundinzwa here panapa? Pane rombe rakatanga gore rino riri rombe, but Mwari akati ndakuda kuzorisumudza kwete nerimwe ramazuva, but parevival yarongwa. Kana pane munhu ane situation yaainayo, chingotora revival ino uti revival ndeyangu, kwete yeumwe munhu. Regeza kufoshorera mumwe munhu, but itakuti revival ndeyangu. Ndini ndakakirwa matende vanamai nana baba, ndini ndaisirwa maspika aya vanamai nana baba, and my life will never be the same again. Pana neni here panapa? Jesu paakafamba nenzira yeJeriko, paari kusangana nemurume anonzi Bhatimia, Bhaibheri rinotaura pachena kuti Bhatimia akanzwa kuti pana Jesu weNazareti ari kupfuura, but vamwe vakangoona ari murume ari kufamba, but murume anonzi Bhatimia akanzwa kuti ari kunzi Jesu uyo ndiye ane meso angu. Vamwe pamwe vakamuteera kubva Garirea, vamwe vakapinda naye muJerusarema, vakanga vongojairira kungomuteera, but Bhatimiasi ari kuti maonero nemanzwiro andiri kuita, ndiri kuona nyaya yangu ichishanduka. Ndine umwe munhu andiri kuda kutaura naye pasevhisi yanhasi kuti pari kutanga revival nepainopera. Ukasvinudzwa meso saBhatimiasi, unoona kuti revival ino ndeyangu, matende ano akakirwa upenyu hwangu, and my life will never be the same again. Muzita raJesu. Haleluya. Pana anondinzwa here panapa? Pana aneni here panapa? Tiri kumusha pane zvinhu zvaiitika. Ndakwedza kusimbizira statement randiri kutaura iyi. Pane nguva yakambosvikwa yekuti madhona aiuya nechikafu, magonyeti aiuya, mamwe akatakura bhinzi, mamwe akatakura bhauga, mamwe akatakura chibage, but sekunga chiri chinhu chairamba chodzokororwa changa chajairirwa muzita raJesu. Haleluya. Paigona kunga pangouya kamwana kari kubva kumafuro kakachinhuhwa ndowe, kungoti vana mai ndine gonyeti randazwa riri kukwira pankwizwa yepakati. Vana mai kunyange vari mumagadheni vaimhanya kunonzwa kuti reformation ndeyechokwadi here. Pamwe pacho vakazwa kuti aiwa ibhazi riri kungopfuurawo zvaro, mwana anzwa izvi wodzoka zvakare mugadheni mavo wodiridza, but same information ikadzoka hazvaivatadzisa kubuda mugadheni nekuti vakambosangana neinformation yenhema, but vaiti pane dzenhema dzakawanda, pane information yakawanda yandanzwa, pangangoita yechokwadi ingashandura mumba yangu, nzara ikatama mumba mangu. Pana ronizwa here panapa? Pari kuparidzwa ivhangeri kunyange parakataurwa kakawanda, pane richashandura life yako, and your life is going to change muzita raJesu. Haleluya. Pandaverengesa pano tine dingindira remusangano wedu, regai ndipinde pariri rakataura rekati inducing your breakthrough. Taura munhu ari pedyo nekuti inducing your breakthrough, inducing your breakthrough. Tikanzwa inzwi rekuti inducing rinonyanya kutaurwa kumaternity ward kana kuti muzvipatara muzita raJesu. Amen. Parinotaurwa kazhinji kacho ndepaya pekuti mai vatakura mimba yavo kwemwedzi mipfumbamwe, preparation wanayo, mabhegi, manapukeni nemapamba wagadzira, but 9 months dzapana zvakataurwa nemasikani mwana haako muzita raJesu. Haleluya. Vasara kumba vari kubvunzana kuti mambonzwa here information yekuchipatara, but kuchipatara hakuna good news ziri kuuya. Gaina ndo paanosvika otaura iye akati, mai mazuva enyu apfuura adarika, but ndakukupai dhiragi richapusha chiri mudumbu
kusabuda kwacho hazvirei kuti hashimo, chirimo chiri kutorarama, but nguva ndiyo yapfuura. Pana neni here panapa? Mwari vane promisi yavakaisa palaifi yako, Mwari vane izwi vakataura palaifi yako, but kusabatika kwaro hazvirei kuti chiprofita hachiko. Chiprofita chiriko chiri kutorarama, but nguva ndiyo yadarika. Ndopatiri kuronga musangano uno ana mai nana baba kuti takuzoinijusa kuti chadarika chiitike panguva yakafanira. Pana anondinzwa here panapa? Pane vanhu vane maresolutions avakanyora vakati 2021 ndofanira kunga ndabata chakati nechakati, but hazvisati zvaitika. Ndiri kuuya kuzokusimbisa mwana wamai, regedza kuora moyo, regedza kuora moyo. Ndawa promisi yaJehovha ndirongu na amen. Kana vakataura zviri kuzobatika, hazvina basa kuti 9 madzi dzapfuura, hazvina basa kuti taapa mwedzi wechi11 mugore, but gore risati rapera mwana wamai. Mwari vangangokusurprise nemunana wako. Kana pana ari kundinzwa panapo chimbondipa ameni iri nane kuti kunyangwe mwedzi yaenda, but nguva yaJehovha ienderani nemakore afamba. Mwedzi inofamba pamazuva edu, but Mwari kana vakataura zvinozadzikisa. Muzita raJesu, haleluya. Pataverengesa murume anonzi Abrahamu, Bhaibheri rinoti anga akwegura pamakore akura pamwe chete nemudzimai wake. Muzita raJesu, amen. Mwari ndopa vari kuenda kuna Abrahamu, vakati Abrahamu, ndichakuropafadza, mauri muchabuda marudzi. Muzita raJesu, amen. Manations achabuda pachizvaro chako, pachiuno chako. Zvakare muchabuda marulers ari kuzobva mauri. Pari kutaurwa manzwi aya Abrahamu anga akwegura. Makore haasi kupindirana nezviri kutaurwa nechiprofiti. Muzita raJesu, haleluya. Abrahamu ari kuzvitarisa naye aone ganda raunyana richatarisika, but pane chiprofita chiri kuuya. Pana anondinzwa here panapa? Pana anondinzwa here panapa? Pane munhu anogona kutarisa life yake ona kuti makore aenda, zvandiri kutarisira handisina capacity yekuzvibata. Mwana wamai rega ndikuudze, as long zvataurwa naJehovha zvinobatika, as long zvabva pachigaro chenyasha zvinoitika, as long Jehovha vataura zvinozadzikiswa. Vanhu ndivo vanoreva nhema, but Mwari vanotaura chokwadi. Vanhu ndivo vanosimudza hope yako, but Mwari vanozadzikisa. Kana pane munhu ane izwi anga ainaro, parevival ino zviri kuzobatika, parevival ino zviri kuzoendeka, parevival ino destiny yako iri kushandurwa, ramangwana rako riri kuchinjwa nekuda kweivhangeri yaMwari. Muzita raJesu, haleluya. Abrahamu pari kunzwa manzwa, pandada kutsvagurudza, anenge anga ari kumakore akati itei kumashure zvishoma asati asvika pa 100 years. Muzita raJesu, amen. But makore afamba, Abrahamu naSara ndokubva varonga, vakati tarisa imone tine chiprofita chatiinacho, but chiprofita hachisati chabatika. Toita seiko kuti Mwari zvavakaronga zvisadzikiswe? Sara akati ndauya nezano, ngatitorei mumwe wavashandi wedu akabva Ijipita. Muzita raJesu, haleluya. Zvikanzi vakatora musikana vavo aivashandira anonzi Hagai, zvikanzi chimuitei mukadzi, pana ndiye angatizvarira chinhu chatakapiwa naJehovha ichi chakataurwa naMwari. Munozviziva here vana mai nana baba kuti pamwe pacho Mwari kana vakaprofita, vanhu vane nzira yekugadzira mabreakthrough avo, vanhu vane nzira yekucrafta mabreakthrough avo, but isiri iyo breakthrough yaMwari. Muzita raJesu, haleluya. Pane anonzi makaunda blessings ekuti Mwari vakati ndiri kuzokupa chakati, but chisati chauya Satani anouya nechakewo. Regedza kugara pakaunda blessing, regedza kugara murenje mwana wamai. Tine promise yatakapiwa yekwaiji yekuKenani, yatakanzi naJehovha tichaenda kunyika inoerera uchi nemukaka. Vaita zvavakaita, zvinonzi Hagai akabata pamwiri, ndokubva vazvara mwana anonzi Ishmaeri. Muzita raJesu, amen. Ishmaeri azvarwa, Bhaibheri rinotaura zvakanaka rikati pakava nekunetsana pakati paSara naHagai.
nekuda kwekudadirana, but promise yaMwari iripo muzita raJesu. Amen. Ndo pari kuitika zvakaitika. Bhaibheri rinoti Hagai akadzingwa naIshimaeri vakaenda, but promise yaJehovha iripo. Nerimwe ramazuva Bhaibheri rinoti Abrahamu akagara patende rake pasuo retende. Zvinonzi akatsikitsira zuva richipisa. Ndopa akaona varume vatatu vakanga vachipfuura nenzira yepamba pake. Abrahamu ndokubva asimudza musoro. Paari kuona varume, Abrahamu ari kuzarurwa meso. Ndokuona kuti taipi yevanhu vari kupfuura pano iyi yakasiyana nevanhu vakambopfuura pano nenzira ino iyi. Bhaibheri rinoti akasimuka paanga akagara ndokukwazisa varume akati, ndikavanirwa nyasha muzita raJesu. Haleluya. Ndikavanirwa nyasha, nditenderei ndisuke shoka dzenyu, ndikupei zvekudya muzorore pasi pemuti uno muzita raJesu. Haleluya. Kumberi chashumira bandiri kupa background yenyaya yangu muzita raJesu. Amen. Zvinonzi varume vakati ita sezvavareva. Abrahamu ndokubva amhanya akatora chimhuru chakakora. Atora chimhuru chakakora, Bhaibheri rinoti achiuya achichigadzika, ndokubva chagadzirwa kuti chakabikwa chikagochwa, varume ndokudya. Azara ndokupiwa oda zvikanzi enda unokanya chingwa uye nacho. Chingwa ndokuuya kuna mudhara kune vatumwa vatatu avo vakadya. Vapedza kudya, Bhaibheri rinoti ndokubva abvunza kuti kosara mukadzi wako ari kupi muzita raJesu. Haleluya. Zvikanzi ari mutende, zvikanzi gore rinouya nenguva ino ndichapfuura nepano, Sara mukadzi wako achawane mwana muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Pavhangeri randiri kuparidza iri ndapa subtitle yekuti his word or his promises are eternity muzita raJesu. Amen. Mapromisi aJehovha haasi enyama but ndeemumweya. Mapromisi aJehovha haasi physical but ari spiritual. Udza munhu ari pedyo newe kuti mapromisi aJehovha ari spiritual. Mwari pavanotaura chinhu vanochitaura vari muofisi yemweya. Pana ari kundinzwa here? Vataura chinhu vari muofisi yemweya but chichifanirwa kuzozadzikiswa panyama, chichifanirwa kuzobatika panyama, chichifanirwa kuzoraramika but chiri mumweya muzita raJesu. Haleluya. But chiri mumweya kudaro achichadi vanhu vanofamba nenyama kuti vagone kuona, but chaakuda vanhu vanofamba nemweya kuti vagone kuona zvakapromiswa mumweya. Tine vanhu vanointerpreta zvinhu zvemweya vachishandisa maziso enyama. Thasi vai vakatotaura life yako kuti hakuna kwaunoenda. Pavari kuti hakuna kwaunoenda vari kutarisa physical status not spiritual status. Pana nene here bana? Pana nene here bana? Now Mwari pavari kupa promise, ndiri kutenda kuti munhu wese paakazvarwa ane promise yaakapiwa naJehovha. Ane zvinhu zvaakaudzwa naJehovha kuti uchazova chakati, uchasvika pakati. Izvozvo zviri spiritual, but dambudziko nderekuti tozvibata seiko panyama muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Dambudziko riri pakudhekodha zviri mumweya kuti zvigone kuraramika panyama. Pana ari kundinzwa here pana? Ndo pandataura ndikati regedza kuva nemweya wechijairira but nzwisisa kuti Mwari vakati kudiko pamusoro pelife yako. Mwari vakaprofita kudiko pamusoro peupenyu hwako. Mwari vane zvavakataura, Jehovha vane zvavakaprofita zvinofanira kuitika pamusoro peupenyu hwako. Hazvina basa kuti muroyi vane zvaakataurawo, hazvina basa kuti nyanga yekumusha kwako ine zvayakareva, hazvina basa kuti vavengi vako pane zvavari kubhezha, but as long Mwari vakataura zvinozadzikiswa, as long Mwari vakataura zvinobatika. Mwana wamai promisi yaJehovha haitadzisi kuzadzikiswa nekuti kune chembere yataura isina mazino pamukamwa kumusha kunyangwe vakataura, but as long Jehovha vakaprofita zviri kuzozadzikiswa life yako. And let me give you this word, your life will never be the same again. Regedza kushira Jehovha mwana wamai, as long Mwari vakataura, as long Mwari vakaprofita, as long wakatombozvirota zviri kuzozadzikiswa. Ndine munhu andira kutaura naye panzvimbo ino ane hana iri kurova asisina faith neupenyu hwake,
asina faith nile mangwana ari kuti zvakandipotereza hazvina fiyusha yakajeka. But reka ndikuze mwana wa amai, pane musharukwa ari paseri pezuva anoti kana aomba, kana achinge ataura zvakataurwa nevanhu zvinosaspendwa, zvakaprofitwa nen'anga zvinosaspendwa, zvakataurwa nemuvengi zvinoshaya simba. Pane anondinzwa here panapa? Reka nditoifumure nyaya yacho. Kana pane akanzi aroorwe, vanhu vakataura pati Jehovha vane nyaya dzavo. Kana pane vakadzi ufire pamurume, vanhu vakataura pati Jehovha vane nyaya dzavo dzavakaprofita palaifi yako. Regedza kushandurwa maonero nekuda kwemamiriro akaita zvinhu. Bati tsvaga kuti denga riri kuti kudii. Pana anenere bana, pana anenere bana, pana anenere bana. Pana ari kuti inzwi raJehovha ngarisadziswe mulaifi yangu. Chingosimudzira ruoko pauri ipapo, chingosimudzira ruoko pauri ipapo. Mwari wamusoro kudenga vakuitire zvakanaka. May God fulfill his promises upon your life, because his promises are eternity. They are not carnal, but they are eternity. Mwana wa mai reka ndikuuze, kana uine inzwi raJehovha, pane kakurarama kanoitwa nemunhu ane chiprofita. Pane anondinzwa here panapa? Ndinotenda kuti mbuya Sara pavakanzwa kuti uchaita mimba, uchabata mwana, havana kurarama semunhu asina promise. Ndofunga vakatanga kugadzira mapreparations. Why ane inzwi rakaburuka palaifi yake? Takuda vatendi vanorarama sevanhu vane promise yavainayo. Regedza kurarama semunhu asina chivimbiso, rarama semunhu akapiwa chivimbiso, kwete nevanhu kana maneja wekubasa kwako, pati chivimbiso chakabva pachigaro chaJehovha. Icho kana chataurwa, hapana anomira pamberi pacho, hapana anogona kudzivisa, hapana anogona kuchivhara, hapana anogona kuchimisa. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Izvozvi munozviziva madzimai, kuti mukana wakazvitakura uine pamwiri 9 manzi kana dzichinge dzakwana, chiri mudumbu kana chaakuda kubuda, hachirespect kuti uri mukombi, hachirespect uri muUber. But kana nguva yacho yakwana, unongona mukadzi achingofamba-famba, hazvisisina kumira mushe, haasi kudhiraivhwa nezviri kuze, but chiri mudumbu chakuti nguva yakwana. Mwana wa amai reka ndikuuze, kana nguva yaJehovha yakwana, chawakatakudzwa namudhara ngachichinje shepi nestepi yaunofamba nayo. Stepi yangu haidhitemainwi nesutu yandakapfeka, but inodhitemainwa nechiroto. Pana anondinzwa here panapa? Ukadhitemainwa nekunze, unoti ukasvika pamakazi haupindi, ukasvika pari kutengeswa zvakanaka hautarisi. Wai uri kuti handina mari, but ane chiroto chakapiwa naJehovha, ane promisi yainayo. Anombosvikawo munotengeswa mabhenzi imomo, wabvunza kuti iri kuitwa mari. Rega kutarisa yandakapfeka kana wivi yandakaturika, chimbondibvunza nezvaMwari wangu. Mwana wa amai rega ndikuuze, vanhu vanotarisa kunze. No wonder why David paakashedzwa, vanhu vaiona kari kunhuhwa ndowe, vanhu vakaona mufudzi wemakwai, but denga richisekerera riri kuona mambo weIsraeri. Vanhu ngavaone zvavo vachiti hakuna kwaanoenda. Rega ndikuuze, naJehovha tinosvika kure. With his promises we can go far. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. His promises are eternity. Muzita raJesu, amen. Ndiri kupa hwaro, ndiri kupa foundation revival yedu, kuti pese paunozwa paakuparidzwa tichienda mberi, gona kunzwisisa kuti inzwi raJehovha riri eternal. Chinhu chiri eternal hachigoni kubatika. Chinhu chiri eternal hachina munhu anoisa road block. Chinhu chiri eternal hachina munhu anoisa mutemo. Pana anondinzwa here bana? Chinhu chiri eternal ndati hachigoni kumiswa nemunhu wenyama.
iye akachiisa ndiye anoti ngachizadziswe. Pane munhu asunzwa zvandiri kutaura panapa. Pane munhu asunzwa zvandiri kutaura panapa. Umwe munhu anototaura kumusha kwedu zvakanzi hakuna kwamunoenda, hakuna munhu anovaka, hakuna munhu anodhiraivha mota. As long zviri zvenyama ngazvitaurwe, but izwi randinoteerera ndoriri internal. Ko akandisika akati kudii, ko akaondiona akati kudii, ko akanditenga neropa akati kudii. Mwana wamai chimboteerera zvakataurwa naMwari kwete vanhu. Ndati eternity ine power. Kana tichiti eternal, rega ndifanangure. Ndiri kuti chinhu ichocho hachirarami munguva. Muzita raJesu, amen. Eternity inguva yaJehovha. Haina zuva rabuda, haina zuva rawira. Muzita raJesu, amen. Uye zvadzidzi nguva dzaMwari patinonzi nguva yaMwari. Nekuti kuna Jehovha kune nguva 1, hakuna nguva dzakawanda. Pana ari kundinzwa here panapa? But dzevanhu ndo dzinonzi 1 minute yapfuura, 1 hour yapfuura, wanonoka day rapfuura. But kuna Jehovha hakuna day rapfuura. Ndava kuna Jehovha zuva rimwe is 1000 years. 1000 years izuva rimwe pamberi paMwari. Kanchidaro ndiri kuti kudii zvakashandirwa nevamwe vanhu for 1000 years. Jehovha vanogona kukuitira nezuva 1. Ndo patinorasika vatendi ipapo. Toda kutarisa kuti kana munhu akaachivha upenyu hwake, akaachivha ashanda for 10 years, ndokubvaona sekunga Mwari wako anoshanda nemakore. But reka ndikuudze mwana wamai ameno wako, but Mwari wangu wandinoshumira wandauya kuzokuudza havashandi netime dzevanhu. Dzevanhu ndo dzinonzi dzaenda, dzevanhu ndo dzinonzi dzapfuura, but yaJehovha inokwana anytime. Dzevanhu ndo dzinonzi tarisa one kumeso kwako kwaunyana, hauchagoni kubata pamuiri Sara, but Mwari kana vauya vanoti fesi yaunyana iyoyo amaiwa pamonopause havachaendi kumazuva avo. But Mwari kana vachinge vauya vanosuspenda mitemo yevanhu, vanosuspenda zvinofungwa nevanhu. Woti ndauya nenguva yangu yakuzokwana. Ndine wandauinga pasevhisi ino, wandauya kuzotaura kuti promisi yaJehovha iri kuzosadzikiswa palaifi yako. No matter vanoda kana kuti havadi, pane zviri kuzosadzikiswa palaifi yako. Vamwe izvozvi vari kuteerera pamawireless. Wakanzi kuSouth Africa mapemiti hacharenyuwi. Ipfungwa dzevanhu ndo maonere avo, ndo zvavakaronga vakagara. But pane denga randoziva rinoti garai zvenyu, ranganai zvenyu. But zvichakona zvarongwa mumakabineti. Tina Mwari vanozvirivhesa vakagara pachigaro chenyasha. Rega kubatwa nefiye. Fiye inokubvisa pamberi paMwari. Fiye inobvisa mapromises aJehovha. Muzita raJesu, amen. The first person kubatwa nefiye ndi Adam. Bhaibheri rinoti Adam paakatadza pamberi paMwari akabva atiza pamberi paJehovha. Paakabvunzwa kuti Adam uripi, zvikanzi Mwari ndiri kuno ndatya, ndaona handina kusimira. Fiye inokubvisa pamberi paMwari. Fiye inobvisa mapromises aJehovha. Mwana wamai pamwe pacho regedza kuteerera media yenyika. Izwe but ngaisaite standard yelife yako. Pana anondinzwa here panapa. Inokubvisa mapromises ako pamberi paJehovha. But taakuda vanhu vane nharo nezvine nharo. Hapana asi kunzwa zvandiri kutaura. Vanhu vane nharo nezvine nharo vanoti kunyangwe vakataura, kunyangwe vakanyora pasi, kunyangwe zvikasainirwa mumapepa, but as long denga risina kubvumira, as long denga risina kuaprova, hazvisati zvapasa. Vanhu vanotaura but musavatendere kuti waise full stop. Kana aisa statement rake ngaaise koma. Ndawanopesa statement yelife yako ndiMwari. Usatendere kuti vanhu waise full stop pa statement yelife yako. Muzita raJesu, haleluya. Wasiye vanyore, but wasiye vaise koma. Full stop ndeyamudhara. Mwari ndo vanoziva kwandiri. Mwari ndo vanoziva kwandinoenda. Pana anondinzwa here pana? Pana anondinzwa here pana? Hapana aiziva kuti David achava mambo. Vakatoshaidza vakomana vanga vakasimba, vanga vaine mamhasuro. But Mwari havatarisi mhasuro dzekunze, Mwari havatarisi chimiro chekunze, but Mwari vanotarisa chavakadhiposita pamunhu mukati make. Deira vazvarwa Mwari vangu vapedza nelife yako kare. Deira vazvarwa Mwari vakatorongedzera future yako kare. Iyoyo ndiyo yatoda kumutsa, ndiyo yatoda kuinijusa parevival ino, kuti pari kuzopera revival. Pane anga ane mwana overdue, pane ane miracle yao
Jehovha juu ari kuti mwana akutofira mudumbu, but rega ndikuudze mwana wamai, ndiri kuzokuinijusa vhangeri, tichakuinijusa vhangeri, chawakaiswa naJehovha uchachibata muzita raJesu. Haleluya. Pana anondinzwa here pana? Pana anondinzwa here pana? Ari kutenda kuti munhu waMwari, mapromises ese upenyu hwangu akataurwa naJehovha, ndaredi kumagamuchira parevival ino, ndaredi kumagamuchira parevival ino muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Mwe munhu atofunga kuti promise yake atosvika atobata. Rega ndikuudze, Bible inoti zvisati zvaonekwa nemeso, zvisati zvanzikwa nenzeve hausundinzwa muzita raJesu. Amen. Nezvisati zvapinda mundangariro dzako ndo zvawakagadzirirwa naJehovha, which means as long wakatofunga, as long wakatomboona, ipapo Mwari vari kuti hapasi pandinotangira, ndinotangira pane zvausati waona, ndinotangira pane zvausati wafunga, zvausati wamboronga kuti ndo zvandichawe. Mwari ndo zvavari kutokugadzirira nhasi uno. Jehovha ndo zvavari kukurongera pamusangano uno. Revival isati yapera musi weSunday, amwana wamai tichati makorokoto palife yako. Pane vamwe vanhu vachanzi makorokoto gore rino. Izvozvi hawangochifunga kuti kumusha ndinoenda here, wai uri kutarisa kuti hapana chashanduka. Mwari ngawakupe nyasha dzekuti uende kumusha kwako, kwete uri zvawanga uri last time, but wachinjwa naJehovha. Mwari vashandura status yako, vanonga vabvunze kuti ndiye here, ita kuti ndini uya but ndawanirwa nyasha. Nyasha kana dzakuwana mwana wamudhara ane maonerwo anoshinja, vanotaura mastatements vanoshinja. Pana anondinzwa here panapa? Enda unobvunza mudhara Hamani, anga atoisa matanda akafambisa nawo muguta, akati manheru anhasi Modhekai pamatanda, but vanoronga zvavo matanda apo, but pane denga riri kutaura rikati Modhekai haasi kuzofa, vasiye varonge matanda, vasiye vachere makomba. Hapana akazoimba akati gomba ramachera richawa gomba remarara, matanda enyu muchananikwa ipapo. Wai Jehovha havana kuaprufa muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Indosoda zvinhu zvine time muzita raJesu. Amen. Pana nzoda ndutore ndoda zvinhu zvine time, ndoda munhu anobhezha pamberi paMwari, anoti Mwari gore risati rapera. Rega kulimitwa netime mani, ndo zvandiri kuda kuedza kukuudza. Rega kutarisa mazuva asara, pamazuva mashoma iwayo Mwari vanogona kuita zvinhu zvaifanira kuitwa gore rese. Pana anondinzwa here panapa? Enda unotsvaga Bhaibheri inotaura zvakanaka rikati makore ese akadyiwa nebhatakwata, akarohwa namuteteni, akapedzwa namupedza chose, ndichamadzorera zvakare kwauri. Pana anondinzwa here panapa? Ndati mwedzi yese yakadyiwa neCovid nelockdown, yakadyiwa nelockdown. Ndati mazuva akadyiwa nelockdown, mazuva ose akadyiwa nelockdown. Mwari ngavadzorere palife yako nezvese zvaanofanirwa kukupa. Gamuchidzwa naJehovha parevival ino. Zvawaifanira kugamuchidzwa muna January zvinokwana muna December, zvawaifanira kubata muna June zvinokwana muna December. As long iri promise yako inouya palife yako muzita raJesu. Haleluya. Ende chayakanakira promise yaJehovha yakafanana netsamba, haiendi panext door, yako ndeyako muzita raJesu. Amen. Uye zviregedza kubatwa negodo, ukaona panext door akudriva mota iwe usati, iyo isamba yake yatosvika kwaari. Ita kuti Jehovha yangu tsamba ngaiuye, Jehovha dzangu nyaya ngadzigadziriswe. Pana anondinzwa here pana? Jehovha dzangu nyaya ngadzigadziriswe, Jehovha rangu ramangwana ngarigadziriswe. Enda pamberi paJehovha uine kutenda, enda pamberi paJehovha uine kutenda papromisi yake. Woti Jehovha promisi yenyu ngaizadzikiswe. Pana ari kundinzwa here panapa? Mwari wokumusoro kudenga ngavakuitire zvakanaka pasevhisi yanhasi yatiri kutaura kuti his promises are eternal. Kana ndichiti ari eternal, akaiswa muworld yekuti hakuna munhu anogona kuafekta, hakuna munhu akaiswa mutreasure yekuti hakuna mbavha inobata, zvekuti dai promisi yako iwe
iwewe yakaiswa panyika pano ingadai iri kutobhadhariswa tax nekanzuro, ingadai iri kutobhadhariswa zvimwe zvinhu newenyika ino. Why? Because vanhu vanomira, but Mwari havatenderi promisi yako kuti ipinde mumoko evanhu. Mwari vanovhiringidza muvengi, oitora promisi yako oikanda kwainoiswa kwaisikaori, kwainogara makore nemakore, but iri kumirira muridzi wayo kuti anoigofa kuti ibude iburuke. Pana anenere bana, promisi yako iripo, but inongomirira chete time yekuti iwe unofanira kumira pamberi paJehovha. Yandiri kutenda kuti revival ino ugona kugofa promisi yako yoburuka panguva yakafanira. Pandiri kutenda kuti zuva rimwe narimwe richinge richiparidza pano uri kuenda zvishoma nezvishoma pa promisi yako, pa breakthrough yako. Kachiti breakthrough tiri kutora chinhu chisiri nyore kubata, chinhu chisiri nyore kuachiva, chinhu chisiri nyore kuchibata, but chinotoda mutsimba. Pana ari kundinzwa iri panapa, chinhu chinonzi breakthrough mwana wamai hachidi chimisisi pamberi paMwari, hachidi tutsika pamberi pevanhu, but chinondakamika kushangandikira pamberi paJehovha. Wombosasipinde imwe mitemo ende unobvunza mukadzi ataurwa pano aibuda ropa, adai akaenda kuna muvhangeri Peter, oti muvhangeri Peter pamusoroi ndira kundisvikawo pana Jesu. Peter aimuudza mitemo kuti nenguva yamuri mai hamutenderi kusvika pana mambo, but mukadzi anoti handiendi pana Peter, handiendi pana Pastor Johane, handiendi pana Deacon Bartholomew, wandiri kuda ndiye ane mpendere uyo. Mwana wamai rega ndikuudze, kana promisi yako iripo, gona kutsvaga chaipo pane nyaya yako, gona kutsvaga pane breakthrough yako. Iri panani haisi mumaoko evanhu, but iri mumaoko aJehovha. Muzita raJesu, amen. Noti ukanzwa pari kunzi akaenda kunobata mpendero wenguo, mukadzi iye anga ine mukana wekubata ruoko rwaJesu, anga ine mukana wekubata gumbo raJesu, anga ine mukana wekunobata musoro waJesu, but akati rega ine unobata mpendero wenguo yaJesu. Muzita raJesu, amen. Zviri kurevei, Mwari ari kubudisa pachena kuti breakthrough yako pamwe pacho haisi yekuti Jesu burukai pano ndigone kukubatai, but pese pane chinhu chese chiri attached kuna Mwari chinogona kukulead pa breakthrough yako. Muzita raJesu, amen. Chese chekuti ukachibata Mwari wanofina kuti pana andibata chakatakura breakthrough yako. Pana anondinzwa here pana, unondiziva here kuti kusuka toilet chaiko kune breakthrough yomwe munhu. Pane izvozvi munhu akatonditarisa pano akatombofunga ndira kujoinawo ashari, but ari ngozengurira nepride negogo inopfekwa. Hauzivi kuti paasharing ipapo Mwari ndopo akaisa gedhi rebreakthrough yako. Mwana wamai, zvimwe zvacho rega kutsvaga zvinhu zvinoremurika nevanhu, but zvinozvidzika pamberi pevanhu ndo zvine uremu pamberi paJehovha. Ndawa Mwari vakati ivhangeri iyi upenzi kune vanoparara, inouya seyakavhengezera seyakarasika, but Mwari ndoma vakatoisa breakthrough yako. Taakuda vamwe vanhu vari kuti aiwa Jehovha, zvamunonga mataura ndinoita. Aiwa Jehovha, zvamunonga mataura ndichabata. Kana manditi tsvairai musheshi ndichatsvaira, kana manditi koropai ndichakoropa, ndichabata mupendero wenguva yaJehovha. Pana nenere pana chingosumudza roho kana uchindinzwa uripa. Mwari womusoro kudenga atitire zvakanaka. Izvozvi ndiri kutenda kuti assembly ino yakaropafadzwa, yakarongeka. Zuva ratinaro musi weSunday makatoripedza kare, vazhinji vakatorongedzera kare, but Bhaibheri rinotaura iro richiti Pauro achifamba mune rimwe guta apedza kuparidza, Bhaibheri rinoti anodzoka pamarket place, ndokubva atanga kutaura akati, varume vose semakanditeerera, pandanga ndichifamba muguta umu ndasangana nearitari yakanzi kuna Mwari asikazivi kamwe, but ndauya kuzokuudzai nekukuparidzirai iye Mwari wamata muri kutomunamata but hamusi kumuziva. Ndiye pane munhu wandada kuzosimbisa pano kuti wapa zvako wakatogadzirira kupa, pandira kuusimbisa mwana wamai kuti chinhu chauri kuzoita nechinhu chawakaita hausi kurasa but chine ropafadzo, hausi kurasa but chine breakthrough yako. Pana anondinzwa here panapa, vamwe vakapa nekuti vanga vakunyara, vamwe vakakontribhuta nekuti vanga vanonga vasarira, but rega ndikuudze mwana wamai, pakusarira kwawakafunga ikoko rega ndikuudze kuti zvina Mwari mukati, zvine ropafadzo mukati. It's not too late my brother. Chinja attitude yako pamari yako, oti andakaendesa iyoyo kana kuti andichaendesa. Jehova ndirangarirei, Mwari vangu ndiitireiwo zvakanaka. Jehova
Jehovha ndiropafadzei. Regeza kuita chinhu mumba maJehovha chisina manzwi. Muzera Jesu, amen. Regeza kuita chinhu pamberi paMwari chisina manzwi. Whatever chawaita ngachiperekedzwe nemashoko. Woti Jehovha ichi chandiri kuita ichi, Mwari wangu ndiitire zvakanaka. Jehovha ndiropafadzei. Mwari wangu ndiitire zvakanaka. Pana anene here pana? Mwana wamai kudena denga hakunetsi. Kungodena moyo waMwari chete hakunetsi. Chingoita zvinhu zvinotadzwa nevanhu vese. Chingoita zvinhu zvekuti munhu wese arungogunun'una so. Then wobreaka record wosvika ipapo kuti ndasvika ndaakuchita. Wabata mupendere nguo yaMwari. Wabata mupendere nguo yaJehovha. Tinoda vanhu vari kuti vanoti kunyangwe vanhu vakataura, but I am going to do this. Kunyangwe vanhu vakabheja, but I am going to do this. Why? Because his promises are eternity. Muzita raJesu, hallelujah. Vangani vari paservice ino vari kuti Mwari, let your eternal promises be fulfilled in my life. Just raise up your hand before the Lord. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndiri kuona vanhu vazhinji, ndiri kungofila kuti vanhu vazhinji vane mapromises akanyorwa pamusoro peupenyu hwavo. Vane zvinhu zvakaprofitwa pamusoro peupenyu hwavo. Vamwe vakatomborota vachirarama umwe upenyu huri right, but uchirarama mu one room. Vamwe vakarota vari malandlord vaine makiyi, but uchiri kurarama uri mu one room. Ndiwe vatawinga paservice ino, mwana wamudhara, kuti chawakarota ichocho ngachibatike, chawakarota ngachizadzikiswe, chawakambofunga ngachizadzikiswe, chawakatakatombouya mundangariro dzako ngachizadzikiswe. Pana anondinzwa here panapa? Service ino ndeye kugofa zviri munyika yemweya, ndeye kuinjusa zviri munyika yemweya zvobatika. Pana anondinzwa here panapa? Bhaibheri inotaura zvakanaka rikari Jesu achitaura navadzidzi zvikanzi, ukaona uri murume, ukaona mukadzi, ukachiwa, watoita upombwe. Pana akambozvinzwa? Mwari vanga vachitoparidza paya kuti ukaona vatofunga nezvebusiness pamberi paJehovha watova business person. Mwari vanorespekta zvawafunga kupfuura zvawaita. Ndawa Satani chaakaroverwa akanona panyika, haana kubatwa ari mumba mesmall house kana kuti haana kubatwa achiita sei, but Bhaibheri inoti akafunga kuti I will rise my throne. Musina Jesu, haleluya. Ndichasimudzira chigaro changu. Pfungwa chete yakarovesa munhu akanona panyika ndiyo yandauya nayo pamberi pako manheru anhasi, kuti chese chawakafunga, consider it done. Chese chawakatombofunga, Mwari vari kuti waita, because there is power in thinking, there is power in mind. Mune simba mukufunga. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Vangani waneni muservice yanhasi, vangani waneni muservice yanhasi. Mapromises andiri kutaura aya ndo watichange tichiparidza muzita raJesu, amen, kubva mangwana kuenda mberi. Chandongokudza chiri ndechekuti chinhu chinonzi promise yaJehovha ashuori chinogara nekusingaperi. Pane munhu akazotaura akati kumakuva ndo kunzvimbo yakapfuma. Kunoti munoenda unofukunyura kumakuva kuenda unoonekwa vanhu variko nezvavaifunga. Kune mabusiness person, kune mapresident, kune maMP, muzita raJesu, haleluya, kune mascientist, but akafa asina kuzadzikisa, but mapromises anga aripo. Paupenyu hwako Mwari vane zvinhu zvawakatogadzira kare kuti ndezvako, but zviri kungoda step yako chete manheru anhasi. Woti promise yese yakatorwa pamusoro peupenyu hwangu, Father, I am ready to receive it. Father, I am ready to receive it. Father, I am ready to receive it. Vangani vari ready to receive ma promise ya Jehovah pamusoro peupenyu hwavo. Vangani vari ready to receive ma promise ya Jehovah pamusoro peupenyu hwavo. Vari kuti Mwari, ma promises enyu hakuna munhu ati abata, hakuna munhu ati abata, even varoyi vemandorokwati, even vemandiri, hakuna ati agona kuaccessa promise yakaiswa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Hakuna munhu ati accessa pfuma yakaiswa naJehovha pamusoro peupenyu hwako. Unozviziva here wakanditarisa kudai kuti you are a mighty business person, you are a millionaire. Hapana anondinzwa here panapa? You are a millionaire, but promise yako haisi kubatika because of fear. Promise yako haisi kubatika because unyanya kuconsulta vanhu. Ndikazvitanga zvinoita here, ndikaenda ndinobuda here, munhu anokupindura nemafungiro ake. Muzita raJesu, amen.
Wenya kuparidza tiri kwedu ndiko kunoitwa mabhizinesi ekutengesa madomasi. Ukaenda unobvunza munhu kuti ndotengesa here madomasi, munhu haakuudzi vanhu vakaita matakishop nemadomasi, but anokuudza vanhu vane matswanda dzakadonha dziri pamusoro pemakombi. Akati ndina tete wangu akaenda kunohodha kuMbare, asi kana kombi isati yasvika kuMfakosi, kombi yakabva yadonhedza tswanda akabva apwanyikira ipapo, ari kuinstila fee yemauri nokuda kwaexperience yake, but haazvizivi kuti iwe ndiwe ini ndini, iwe ndiwe Farisai ini ndini Tarisai, iwe uri mwana waMutema ini ndiri mwana waStole. Mwari wokumusoro kudenga vakatotisiyanisa. Mwari wenyasha zhinji ngaakupe pfuma mundangariro dzako kwete nevanhu. Even vanhu vakakudiscourage ndichipedzisa, ita kuti ndeyako mwana wamai. Kana tete wako wakafela nditete wako, kana mwana wako wakakundikana ndewako. Ini ndine yangu yandiri kumhanya, yandiri kutenda kuti Jehovha wachandipa. Ndine munhu wandauya kuzoparizira manheru ano, ane nyaya dzake dzakarara kwenguva yakareba. Naye ari kutarisawo, ari kutoona pazvisina upenyu, but ndauya manheru ano kuzomusa zvakafa mulaifi yako, kuzomusa mapromises angafa mulaifi yako. It's never too late my sister. Nezita raJesu Kristu weNazareta, promise yako ngaizadzikiswe. Hapana anogona kumira pamusoro pechivimbiso chako, anomira pamberi pako, ari kurwa naJehovha, ari kurovera fodya pasi nekuda kweprogresi yako, ari kurwa naJehovha. Mwari ndokubva wataura akati nyarara, kurwa hakuzi kwako but ndekwangu. Pana anondinzwa here panapa, pana anondinzwa here panapa. Uyai pano munhu waMwari, kana uri muringi uchida kurwa, pamwe uri kurwa nemonya, unombomira woita matactic, woedza kumbozvenga. Pane ndiri kuona ringi yako, musharukwa wedenga ndokubva amira akati, baba sudurukai, kurwa hakuzi kwenyu but kurwa ndekwaJehovha. Wakambomira kwenguva yakareba, wakatomboitawo madhiri kwenguva yakareba, but pana atenga nyaya yako, pana ari kuti nyaya yako ndeyangu, abata iwe abata iri. Pana nene here pana Bhaibheri ndovhura taura rikati, hamuzvizivi here kuti muri mboni yeziso yaJehovha. Mwana wamai even mudiwa wako anokuda sei. Mai mufundisi wakagara pawo ndozviziva kuti havadi murume bofu, but wakada kubata ziso rangu, ailidha hariregedzi chigunwe chawo chichibata mukati. Why? Because iri kuprotecta kari mukati. Ndo zviri kutaura naJehovha kuti wose ari kuda kubata iwe, ari kubata mboni yeziso rangu. Hapana anogona kuaccessa mboni yeziso raJehovha. Jehovha wacho akasatirimuka. Uri treasure yamudhara iwewe, wakafirwa neropa regwayana iwewe. Bhaibheri rinoti hatina kutengwa nezvinoora, sirivha kana ndarama, but takatengwa neropa raJesu. Mubvunzo woti ndechipiko chinoora ropa nesirivha? Ropa ndo rinoora pameso edu, but tine ropa rinotaura zviri nane, rinogara nekusingaperi. Sirivha inoluza value, ndarama inoluza value, but the blood of Jesus will never lose power. Pana anondinzwa here panapa, ndakamira pano ndichideclare, hakuna mamhepo achamira papromisi yako, hapana wakaipa achamira papromisi yako. Kunyangwa akaenda kumzarabani, kunyangwa akaenda kunoromba, but ngaaende zvake, but zvichakona. Ngavaronge zvavo, but vari kuronga yakarongonorwa. Ndawa Jehovha wangu vanomira vondirwira. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Ndiri kutenda kuti Mwari izvozvi patiri kutanga revival, vari kuprotecta promises ako ese. Muzita raJesu, haleluya. Promise yaJehovha pamusoro poupenyu hwako ndo ichaenda kunovhura breakthrough yako, ndo ichaenda kunozarura gonhi rako. Hazvina basa kuti gonhi rako rakavharwa nengetani dzakaita sei, but as long promise yaJehovha iri kurarama. Ende unobvunza varume vanonzi vanaPeter, Bhaibheri rinoti vari mutirongo,
vakasungwa nengetani, but vanga vaine chivimbiso changa chiri pamusoro pavo. Remember, Jesu akatotaura akati pamusoro pako ndichavaka kereke yangu. That was the promise of God. Kereke yaJehovha iri pamapfudzi emunhu akasungwa nevanhu mukirongo. Denga hariyambira akanyarara, denga harigare ane promise achifa, ane promise ane future yemageneration. Unozviziva here kuti promise yauinayo haisi kuzotakura iwe chete, but iropafadzo ichatakura mageneration. Rudzi rwako kubva pauri, rega ndikubhejere mwana wamai. Hakuna rombe richauya pabloodline yenyu, especially zvichibva pauri. My God, maimfundisi rega tisimbisana apa. Hakuna mwana achabva pakati pedu tiri vaviri achati vanhu vacharidza tsamwa nekusiririswa. Hakuna achabuda kwatiri, but achanga ari rombe. Ndiri kudeclare kuti promise yamudhara ngaizadzikiswe nezita raJesu, neropafadzo yemaruzi ngaibudirewo pandiri. Pana anondinzwa here panapa? Pane blessing inotakurwa yerudzi yekuti madzibaba edu aifamba aine tsapato. Muzera Jesu, haleluya. Waifamba wachiti kusaidi uku kune jombo, uku kune tsapato. Hazvire kuti vanhu ivo vanga vasina ropafadzo. Mota dzanga dzitori mavari, but hazvina kubvira zvapinda musoro mavo. Zimba mutauni dzanga dziri mavari, but waitenderera vari kumagadheni vachidiridza madhumbe. Hazvire kuti imba yemutauni yanga isiko, yanga iriko, but hazvina kubvira zvapinda mupfungwa dzavo. But mwana wamai rega ndikuudze, mvura kana iri mupaipi ine pressure, ukaona painoona pakatsemukira pari wiki, inobuda ine pressure yakawanda. Pauri ipapo ndo pari kuzobudia ropafadzo yedzinza. Zvakatadzikwa newakakutangira ngazvitange kutumukira pauri, zvakatadzikwa nemadzibaba ngazvitange kubatika pauri. Pana anondinzwa here panapa? Ndakutaura izwi raJehovha muzita raJesu Kristu weNazareta. Zvose mapromises ese edziza ndati haana kuora ngaabudire palaifi yako. Vachida vasikade, simuka pawakagara ipapo. Jehovha achikuitira zvakanaka. Nyasha dzaJehovha dzikulokete. Mapromises, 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 mapromises. Promisi kana ishinge yataurwa chasara kuzadzikiswa. Promisi kana ishinge yaprofitwa chasara kuzadzikiswa. Ndiri kuda mutendi maneruano anoti zvamakavimbisa Jehovha ngazvindibate gore risati rapera. Zvamakavimbisa ngandizvitye gore risati rapera. Hatisi kuda gore rinouya, pati gore rino risati rapera. Bata munana wako nezita raJesu, muzita raJesu. Haleluya. Pana ari kutenderera mapromises ngaburukire pamusoro poupenyu wangu. Mapromises aJehovha aburukire pamusoro poupenyu wako muzita raJesu. Haleluya. That devil is a liar. Vese vaikurwisa usikazivi kuti uri kurwisirwei. Vairwisa promise yawakaona palaifi yako. Wakarwiswa iwe nevanhu usati waakushanda, wakarwiswa nevanhu usati waane mota. Chawairwisa ipromise yawaiona muzita raJesu. Haleluya. Rangarira murume anonzi Josefa. Zvinonzi ngati mukandei mugomba. Hazvive kuti Josefa pane zvaanga aita. Vaingorwisa promise yanga ina Jose. Mwana wamudhara, vanhu vanoona zviri mberi usati wazviona. Vanhu vanokutangira kuona chiprofita usati wachibata. Ndiri kuti mapromises yose palaifi yako. This is now the time to achieve your breakthrough. This is now the time to achieve your breakthrough. This is now the time to achieve your breakthrough. Mapromises ngazadziswe, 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 ngazadziswe. Pane waifunga mabusiness, this is the time. Ngazadziswe, ngazadziswe, ngazadziswe. Vamwe vaida kuvaka, this is the time. Ngazvizadziswe, ngazvizadziswe. Vamwe vari kutarisira mushato, ndati kwete mangwana. This is the time. Receive your promises in the name of Jesus. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Vangani vari kuti Mwari ndaredi just to receive my promises. I am ready to receive my promises. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ndinzwa nyasha dzacho, ndiri kudzinzwa nyasha dzacho kuti muno mune mabusiness woman,
muno mune mabusiness person but vari kuswera vachimhanyiswa nemamwe mabhosi. Ndiwaifanira kunge uchimhanyisa nekutumwa but si uchiri kutumwa. Ndine munhu wandiri kutaura naye panapa. Uchiri kutumwa but ndiwe iwe waifanira kunge vakutotuma. Inezita raJesu Kristu weNazareta. Ndiwe waifanira kunge vakuasaina but you are still uchiri kuasainwa. Pane grace dziri pano dzevanhu vari kuzogamuchira mapromises avo nezita raJesu Kristu weNazareta. Ava vavengi vanga vazviona kuti vakakuregedza chete ndiwo unonga vakutarisirwa kumusha. But I said this is the day, this is the time just to be ready to receive your breakthrough. Vakamire ipapo tanga kunamata. Just start to pray. Ndiri kufila presence ya Mwari. Tanga kunamata uri ipapo. Namata uri ipapo. Ita kuti Jehovah mapromises angu ngandimabate. Zvandakarota ndichikura ngazvibate. Zvawakanyora pamaresolutions gore rino zvibate nezita raJesu. It's never too late. Pauri hapasisiri papa. Hapasi papa. Une nyasha dzawakatakudzwa. Une ramangwana rawakatakudzwa. Just be ready to receive the revival ino. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Namata nekurevesa. Takuti Jehovah ndibetsere ndigone kureceive. Jehovah ndibetsere ndigone kubata mapromises angu. Zviripo zvamakareva. Hamuna kundisika ndiri rombe. Hamuna kundisika ndakaraswa. Hamuna kundisika ndiri munhu wekutambura. Bhaibheri rinotaura zvakanaka rikati, for I know the plans that I've got for you, not to harm you but to prosper. Une maplans awina wa Jehovah. Ndo mapromises andiri kutaura ivayo, which means Israel paakatanga kusikwa namdhara Mwari vakatanga kuisa mapromises but haana kugona kuzadziswa. Akadhileiwa neIjipita, akadhileiwa neRezhe, akadhileiwa neAmori, but Mwari haana kurasa promise. Vakanga vakaibata. Pane zvavakareverwa naMwari zvavakanzi unofanira kubata. I say this is now the revival for you to grab your promises, for you to achieve your breakthrough in the name of Jesus. Zvaunoda zvaunotarisira. I said this is the time. Just be ready to receive parivival ino. The devil is a liar in Jesus name. Rega kurasa tariro, rega kurasa faith. Pane zvakataurwa namdhara pa life yako, pa upenyu wako, pane ramangwana rako, pa vana vako, pa basa rako. Nezita raJesu. Receive. Ratakabadai. In Jesus name. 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 In the name of Jesus. Tinotenda Mwari manirwa. Ngaonisa ndadzorera nguva kuna mfundisi. Just raise up your hands unto the Lord. Ndati zuva rino ndiri kukuudza kuti une promise yawinayo. Patiri kuzotora nezvema breakthrough. Patichatanga kuparidza kubva mangwana. Chingoziva kuti you are not an ordinary person. Hembe dzawakapfeka hadzisi dzako. Pauri kugara pasiripo nepromise iri nani. Regai ndisvike panotaura inzwi. Nezita raJesu Kristu, just get ready to receive your promises. Revival ino isati yapera. Revival isati yapera. Mweya Mutsvene ngaakusesekedze, ngaagadzire mind yako. Be ready just to receive your promises. Be just ready to receive your promises in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wherever you go, uri mumba mako wakarara, chitanga kurota zvema promises, tanga kurota zvinosimudza faith yako, tanga kurota zvinosimudza faith yako, zvinosimudza kutenda kwako, tanga kuva nemind, a positive mind, tanga kurarama semunhu ane promise in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I thank you and I lift your name on high in Jesus name. Regai nguva ino ndisvike pandodzorera nguva kuna mufundisi. Thank you very much.